Nokumba kuno kanguzi kae kabuda manje kumzimu antora kubhatarwa inini panapa munozomutsa zvakawanda zvakati ndinoda mombe 4 ningitike 12 tikati maona zvinokubuda kwaita ningitike mweya uyu kwaita mushi. If you, your loved one or a family member has been diagnosed with cancer, at Veda Etherica, we have VHM Complex, a tried and tested immune boosting blend of herbs and minerals with positive results. Contact us using the number on your screen. VHM Complex, bringing hope to many. Baba nematambudziko ekushayikirwa nemuroora wenyu asi zvinhu zvakonzerwa zvekare nemwana wamabereka. Imi ndimi baba vaEdhi. Handizoti muri banguru kuti muri baba mudiki. Munogona kutaura zita renyu rizere mupfuurira mberi nekutsanangura kuti shoko iri rakasvika sei kwamuri rekuti Edhi aponda mukadzi wake. Ini ndiri Marange Mavhura zita rangu. Chikaitika pando chokudai vana ava vakomana kwakauya vakomana 2. Ndokumbira mubvise heti ine zita reimwe kambani tichitaura zvatiri kutaura izvi tanga yenyu kutaura vakomana ava vakauya vari 2 kumba kwangu time dzokuma 8 o'clock. Hatitangei pekutanga mati zita ndiani? Marange Mavhura. Muri baba vaEdhi. Tinotenda saka anonzi Edhi Mavhura futi. Edhi Mavhura. Chitsanangurai zvenyu baba. Vakauya kumba kwangu tikati ndiani? Ndini Simon. Kwaitike vanza Edhi mwauraya munhu mukadzi wake sei? Ndakutopika so ndikati ini amuuraya here manje vanzi kubhani racho ranga richitsva ratsva sei? Zvanza isista dzinomhanya kuenda kuona bhani ndopatadzotaurirwa nomwana kamukomana kakadai kuti ayo amai waurayiwa vari mumba kuti manje maona nyaya idzi dzamapurisa dzadzasabhuku dzadzamambo dzese dzadzati mbo chimiraenda chaire chifi nimende kuna sabhuku maona chaira chifi pai chifi yoyo indawai nomutsanangura zvanza alright tsvano zvinofamba sei. Shuwa ndikasumuka gari ndopa akasvika gari tataenda tese pabodzi nakare sawira mushamwari yake. Tasvika kuye timoone Edhi kuti achitenderera nombo ndeiva Edhi tende akasvika gari akati Edhi sawira yaugaririra apa. Edhi akati ndapedza basa sawira ndapedza basa. Isisi kuti tione mukadzi uyu hatichakupinda kuona mukadzi uyu takutamira nani naEdhi paya ubatiwa nagari usungwa tambo right asungwa tambo ndiyo gari akuti tipindei mumba umu tione ati mukadzi uyu atemewa topinda muye shuwa mukadzi uyu akadai haana kana kumbopupa hayi pamubhedha inga munhu atemewa. Zvino Edhi ndopaari kuita chanzi manje chokusungunura rwodzi utatisi patizoti Edhi mabvaenda hatina kuzombunza ko zvinhu izvi zvakonzerwa nei? Mukadzi uyu ndikambomunzwa kuti aenda kwababa wake inini asi handina kutsanangurirwa mushe mwana. Right. Edhi kwaakatangira kupenga kudaidzwa kwaakaitwa nanatsano wake
kwabushu kukurokoza. Nyaya iyi tainzwa yekuti Edi akatangira kupenga kwabushi ikoko. Pane zvakazoitwa here kuti vanhu munatsoongorora kuti chapinda mwana wedu chii chakonzera kuti arase njere? Imimi kana muri ipapa zvamuri ipapa Edi kana muchitaura naye akagara ambotora action yekuti munhu anopenga here kana zvaizongoti kana zvamubatawo. Zvino Edmo hairara nomukadzi mumba, vairara vakasvinura. Vachipopotedzana here? Titandare zvedu tiite nyaya izvo zvaamai vakewo izvo achienda ishuwo ndakutsinhira baba mukadzi uyu achienda kwaamai vake kwa baba wake shuwa amai ava wano something ivava zvavaita chii zvavaita muroora. Ndiri kuzvitendawo izvo. Asi toda kutsvaga pavagari vanogara vari vaviri, hongu mumusha amai muroora tete munin'ina, vanhu vanogara vachingokwesherana. Asi toda kunyanya kunzwisisa nyaya yevanhu 2 yakaitika musi watema mudzimai wake, kuti vanhu vaigara vachitukana here, nokuti amataura kuti vanga vasingarare vachiita nyaya chete. Yanga iri mhiko here, kushaya hope, chii chaita kuti vasarare vachingotaura? Kurovana kuti arova mukadzi uyu? Hakana. Kuchii chaita kuti vangorara vachitaura? Zvino mukadzi uyu aizvitora mumusoro make kuti nhamo iyi dambudziko iri rakaita sei ratiri kuita, harisiriro dambudziko rataiita. Ngatichiuyai pakuti mazonzwa imi zveshuwa kuti ndo zvaazoita zvakakubatai sei imimi sababa, nokuti tinoziva kuti kufa kwemunhu achiita zvekupondewa kunouya nengozi kumhuri, kwete kwaari chete. Imimi pfungwa dzenyu dziri papi yezvinezvi? Iye manje ndiri kushupika kuti mwana wangu akatadza. Edmo akanga ano mabasa akawanda. Sisa taingonzwa so, asi ishuwo zvimwe tichiona. Edmo ing'anga hakuna zvokutamba pa umfana. Ung'anga ndo mudzinza here? Aiwa. Ndozvokutora izvo. Ndozvokutora. Ndozvokutora. Tingafunga kuti pane pakutora ipapa pane zvakazoita kuti azvosvika here pakurasika njere, kana kuti zvinhu zvangosanganawo hazvo nemunhu zvekurasika njere, kana kuti zvine chiconnection nezvavakatora vachiita ung'anga iwo? Aiwa. Tiri kungofungidzira. Izvi ndozvake izvi. Ndezvake. Ini ndaimubvunza, iwe taura zvaukadya zvovanhu iwe angoti handina zii zvake so. Saka paive n'anga achishandira vanhu akatoitawo here mukurumbira wokuti aibatsira vanhu vachiyambuka vachiwana zambuko? Stereki vachienda kutora zvinhu zvavo kumba kwavo vachibva bhadharirwa shuwa. Kutora zvinhu zvakafanana nechi, kubata zvikwambo, nyanga, vaibata achipisa pamba pake iye ari wega naadzimai vacho vachizviona izvozvo. Tingati ndo mviro here kana mviro? Hapana imwe mviro. Ndo mviro. Aitaura kwaakatora mishonga here? Haitaura. Anga asingataura? Hakana. Pane bhegi riri kutaura kunzi bhegi riri kunzi rine mushonga. Akazotaura manje apa. Akabatwa nomapurisa apa. Atema mukadzi wake. Hanzi muno bhegi rangu. Hakuni kubata. Zvinhu zvangu zvese zviri pano pangu pano. Haikona kutora uchiendesa kumba kwako. Mumwe munhu. Kana hama. Musatore. Ini ndiripo. Mapurisa aripo apa. Vamwe vanhu varipo. Ngatichiendai panyaya yatambotaura nyaya yengozi yaaparira mhuri yese. Tinonzwa kuti pane kuzoti pakataurwa nyaya yekuripwa
mungairondedzera kuti yakatanga sei kusvika zvazopindawo munzeve dzenyu padare rakanga riripo ipapo kana paungano rariripo ipapo? Dare iri pakatanga kunzi tinoda mombe 4. Izvi zvichitaurwa nevanhu venyama zvavo ndokuti tidayire chichemo chenyu mombe dzimu4 dzikaenda kutaura kuno kwatiri kuita ipo pano kutaura kwatiri kuita dziriko mombe dzenyu right 4 dzikaenda yachi5 ndoyamama mapona atiwapa zvanzaiwa tawirirana handitochema chi mwana wenyu pasina mari 300 pamusoro taurai zvese kubatsirana pamusoro idzi dambirai right toya kuno kumba kuno kangozi kai kabuda manje kumuzimu handoda kubhadharwa inini panapa munozomutsa zvakawanda zvakati ndinoda mombe 4 nekutike 12 tikati maona zvinokubuda kwaita nengirike mweya uyu kwaita mushe ari kuzvitaurira iye wega iye nyakupondewa wacho zvinovakomana tinofanira kutsvaga ningirike nishavi rakabuda panani pamunin'ina wake oho tatati pajeki ipapo ndaibikira zvinhu pano ndakauya pano edhimu azvitora zvinhu zvandaibikira pano kwamba pano zvinenge zveurombwa ka pano makore mangana achibikira aiwa pano 10 years achibikira pano zvino mombe 4 uningirike 12 idzodzo ndiri kuzitsvaga kuti tibhadhare kwamukurungai right amukurungai ava ndairaura nawo hova tinonzwana naserekana edhimo vana vasati varoora tazviona kuti tawana muri pamwa chete muche zvakanaka zvatotishamisa isusu nazvino paushamwari hwenyu vana vakaroorana vematongo kureva kuti edhimo akazviparira mukadzi uyu watema kabanga aimutemera here kuti asaurure zvinhu dhiri panguva yese hapana zvakambotaurwa nemuroora kuti kumbawo kuti tiri kubikira zvinhu aiwa yazotaurwa yanga nesikiriti yavo mataura kuti iye zvinezvi kwaenda mombe 4 imwe yaenda kwachief pamombe idzi dzabva mudanga ma8 here dzaanga asiya anga achine dzimwe rinotiri kuziva kuti paenda 4 saka maakuti 4 dzaenda idzi plus 1 5 ndoiri kuenda kwamamba saka kuti dzidzokwana 12 tichiri kutarisira kuti ed ane pfuma yaasiya here isingazokusiya imimi maakuita mudeme uyu mudeme ndo waakutouya pamombe 12 ndo waakuya mudeme iye kwake hakusisina ndo patiri kuronga namukurukaya kuti ashamari unoziva zvinhu zvinobva kushupika kuno kuziva zvanzi aiwa munongopotowo muchibhadhara 1 kabodzi mapaona toona kuti muri kubhadhara shuwa maona zvati zvamboitika here munharaunda ini zati zvakaita kabodzi muno manyamaru kwamukombe mukomo wavo mazvigamuchirawo sei izvozvo zvekuti murume ambenge achigara achinatsoritira mhuri yake zvakanaka zvisina dambudziko ozongozonzi atema mukadzi imimi sana baba vemhuri imwe chete vana baba va8 iri kukubatai zvakadii nyaya zviri kutinetsa kuti vana ava vanga vachigara zvakanaka kuchikonzero chii mapaona zvino zvazotiyamura kutiyamura kwazvatiita un'anga hwake tohuverenga nhasi ngozi yabuda murupano yobvati inini ndaibikira zvinhu zvaningirika zvomurume wangu makore pano zvazvati ndee
vatezvara ndichikurukura nawo vataura zvokuti anga aunza mombe imwe achiti anga asati apedza pakuroora. Pamuka here mashoko iwayo kunze kwekuti paripo mombe 12 pane here mashoko ekunzi kuroorwa kwanga kusati kwapedzwa? Vakapaitwa vapamisawo sei ipapo? hameno kwavo havasati vapedza nyaya iyoyo. Saka tichienda kumberi uku muri kuti zviitwe sei kuti mombe dzikwane idzi? mombe dzinokwana, tinotsvaga, tinovabhadhara. Mombe 12 padhuze, ngozi yabuda pachena pari padhuze. Hanzi mungapere mukarega kubhadhara? Hanzi mungapere mukarega kudzibhadhara? Tobhadhara. Chidzidzo chipi chatinowana baba panyaya yaitwa nemwanakomana iyi? Akatadza. Vanhu vari 2 vanga vachinzwanana mukadzi nomurume. Meno background apa yanga ichishupa apa. Saka ikazopindirwa naamai vacho kuti iwe uri kunetsa mwana wangu. Dzimwe nguva uyu murume uyu akati ayo gure rangu raakuururwa nomukadzi uyu. Paakushupwa naamai vangu apa hazvifambe musha. Mukadzi abhatiza achienda kuna baba wake asvika kutsanangura ndozviri. Nhasi unafa atemewa zvazvauri. Ndaibikira zvidhoma muno zvinhu zvake mukuno bhegi uyu handizivi kuti rinei menu. Imimiwo sevanhu vechikuru bhegi rataurwa mariona nemaziso, rataurwa futi nengozi yapa yakabuda ndika. Imimiwo mafamba here semhuri kuti munzwe kuti bhegi iri munoriita sei, rakamira sei, kana richidzorerwa rinodzorerwa kupi, richadzorerwa neuripwa here, akanga apedza kuripira zvinhu zvake here, mati mafambawo here, kungobvunzawo sasahwira. Kwete. Pane urongwa huripo here? Kwete. Pasati pawana. Asa isana sahwira takusirai homework. Aiwa towarowana sahwira. Kuti aiwa bomo kwakuzozvifambirawo. Tiri apa? Kunaka kwazvaita uko kudai. Baba mukadzi tiri kuwirirana nawo. Tazviona muri mese. Nhasi uno urongwa uhu vanhu 3 kura kuti amai omukadzi omurume vanga vasingade chii muroora. Nhasi uyu muroora agumbuka muruvanza uyu mukadzi uyu zvasingawirirane naamai vangu ava hazviti pamunhu zvinhu zvisazita chimwe chinhu. Iyewo futi murume wacho anga asingazwanani nani naamai vacho. Unozononga mupaona pa zvinokureva kuti panapa pazotiratidza umbo hwakanaka un'anga 1. Nhasi uno mukadzi atitaurira achiti ndaibikira zvinhu zvangu, zvinhu zvomurume wangu muno kuuya kwandakaita tikamuona azvitora kudhara. Tingati pane paun'anga hwaakanga achiita Edhi mwana wenyu, ane here panhu paakanobata kana nyanga kana zvinhu zvakazomuti isati nzaro uchazviona? Hapana here zvakadaro? Zvinoitika ipapa, zvingaitika ipapa aipisa achibata zvino here. Tinonzwa kuti anga ine bhani refodya, anga achirima zvakadii mwana? Kurimo ndizvozvo zvisiri zvokurumbira. Hatingati pane zvakatorwa futi zvekuti agononga achirima chaizvo vanhu tinoziva kuti vanorombera kurima futi ka tisingazive kumubhekera bhegi iro. Aiwa tinotenda. Mune mashoko amungada kutaurira here mhuri yeZimbabwe? Aiwa tinotenda nenguva yenyu panguva ino. Tinoti Mwari akunyaradzei uyewo tinoti dai vemasimba ose vakugonesai kuti mugone kuwana mombe dziri kudiwa kwana atezvara venyu kuti zvichengetedze upenyu hwemhuri yese yasara. Tinotenda baba.